Good morning. Ngwese madi. Nastina Radha. Tinamkoma Radha. Wadrambo tiroera pa Junior de Santos Redeem Maizia. Representing to Paga hip hop Israel. Paga hip hop ana kutombo chipa. Tiripa BBH Records. Musha mangoma. 263. Bam. Chumba pa freestyle. Intro. Yeah man. Maizia. Chumba changu ita Chindandi. Chabi pasakanga nikulaika Jabi Facebook. Yeah man. Representing Mangoma. Ihopo. Ngongo pa Eastern Cape. Sana ntonga pa Eastern Game. Sasa nyeperu sana ngachitara. Tumonga hunga hapana. Ubanzati Jabi safunga kuti kuno pa Eastern Cape mai. Yeah man. Saka nezvi chambo kunzisaini bichana. Shatila kuita panapa Tauto Record. It's BBH Records. My bad. Otherwise muko na Tauto Ota. Zenti BBH musha mangoma. Wagwan Junior de Santos Crusade. Komdiriku unachieza pandiri panenyasha do famba naishe Jesu parada panechieza do famba ndina Jesu andikwache muno nyamakai yangu wachita didone manera animira kunyengetera ndichakundana iye Jesu nambachero wakaseta panechira tachinwa zvikure ikatarisa kutenga ikoko ndiri kuona chiyedza pandiri Ande taure kodani energy ne ndumurunzikisiro vorumbicha unodzikisoka yoendoka pa 1 kana mafanzi mambozvona kunzi volume ino clean. Alright, Sunday. Energy ne. Vanashua kuputsa life yangu wachida ndido